Vadiwa vateereri, tinokugamuchirai zvakare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Let me play for you the voice notes that I received on my WhatsApp number. Hello mukomana Shimakadi zvenyu. Ini ndinewo nyaya yangu yandinayo, ndinodawo kubatsirwa, asi ndokumbira muhaidhi voice rangu, muchinje voice rangu kana zvisingabviri kuti muite zvekunyora, nekuti I think ichange yakati rebei confession yangu yandinayo. Nyaya yangu ichange yakati rebei, saka maybe kutaipa kunogona kuzokunetsai, uye handisi paYouTube zvekuti ndinogona kuzofollowa macomments, asi paFacebook ndiripo. Asi kana muchikwanisa kuzondipawo zvinenge zvapindurwa nevanhu. Mukomana Shinini, ndinoda kubatsirwawo. Ndiri munhu atambudzika, ndiri mukadzi ane makore 30. Ndine vana vangu 2. Nyaya iripo mukomana Shi ndeyekuti kubva pandakatanga kuroorwa pekutanga, baba vangu vakanga vashaya 2010, ndobva ndazoroorwa. Kuroorwa kwandakaita ndakangodananawo nemunhu, ndobva taroorana, but zvanga zvisiri zvinhu zviri straight kuroorana kwatakaita. So aindisiya ndiri ndega achienda post, aigara papurasi, saka aindisiya achienda achinorara kukomboni. Iye anga ari manager, taigara kuyadhi, achirara kukomboni nevakadzi vakuru, vanga vari vakadzi vakuru kwandiri, ini achitondisiya ndichiri musikana chaiye. So ndakashungurudzika pataimu yacho, but ndakazosvika pakuita nhumbu. Ndakatiraya kuda kuti ndibvise nhumbu, zvikaramba, kusvikira ndichizopona mwana wangu ndichigara naye, but relationship yacho yanga iri yekungotambudzika. Takazobva kuya tikaenda kumusha, asi ndainetseka. Svika ndazoshandawo ndikakwanisa kutora passport, ndikazvikwidza ndikauya kunyika yavatorwa. Ndauya kunyika yavatorwa ndakagara naye kusvika rimwe zuva abva kubhawa, munhu aidhakwa zvisingaite, akawana mari yake yese, aimwa doro yese. So ini ndakange ndakushanda, ndange ndakuita zvese, kubhadhara rendi, kuita zvese. So rimwe zuva akabva kubhawa akadhakwa, ndokusvikotanga kuita noise neni. So semunhu akanga asina kujaira noise, ndakabuda mumba ndichitiza murodhi, apa kwanga kuri usiku, kuma2 dzeusiku. So kwandanga ndichitiza nchini, ndakasangana nemumwe murume akazondibata ngai nepfuti, akabva andishungurudza usiku hwese kusvikira azondirepa. Ndinotenda kuti haana kundiuraya, but ndaiona kuti anga aine pfungwa dzekuda kundiuraya, nekuda kwemibvunzo yaaindibvunza, achindibvunza kuti ndichazomuziva here kana ndikazomuona mangwana acho kwakachena. So after izvozvo zvaitika, kuripawo kwandakaita zvokuti kana hama dzangu havazivi kuti ndakasangana netsaona yakadaro, inova iri nyaya inondishungurudza, but zvinhu zvakaitika kudhara 2014. Handina kukwanisa kuudza kana hanzvadzi dzangu kuti ndakarepiwa muno munyika yavatorwa. Then bva munhu uya andisiya, ndakazoenda kumapurisa ndikaripota nyaya yangu, ndikaenda kuchipatara, zvese zvikapera. Asi ndakazosvika kumba ndichibva kumapurisa, tiwana ndakagarirwa ndichinzi inini murume wandaigara naye akandiona ndiine chikomba murodhi, bva vatanga kumurova zvikomba zviye, because akazoda kutevera usiku, ndopaakazorohwa nemunhu uye akanga akandibata. So zvinhu zvakandibata kuti inini ndariska upenyu hwangu, ndikasipotsa ndaurayiwa nemunhu akandishungurudza usiku hwese kuchitonhora, akandirepa, ndapedza ndochinjirwa nyaya, ndonzi inini ndakaonekwa ndiine zvikomba zvanga zviine pfuti. So ndopandakazosvika pakubva ndichisiyana. Tasiyana, ndakagara, handina kugara nguva yakareba, ndichibva ndasangana nemumwe mukomana akangondigamuchirawo, akati anondida ndiine mwana wangu. Then anga ari munhu ari right, ndakagara naye zvakanaka. Mukomana Shi aindichengeta, aiziva kuchengeta mwana wangu semwana wake. Taiwirirana, taidanana zvokuti kana vanhu vaichiva aiziva kuti ndine mhuri yangu. Tikagara ndikapedza 2 years ndisina mwana, kusvikira ndazoonawo kuti munhu anokodzera kuti ndidini,
ndikwanise kuita mwana, nekuti akanga azivisawo kumusha kwedu, akanga azivisa. Ndakaita mwana akakura. Mwana ava pa2 years 5 months ndakaenda kumusha kuholiday muna December. Ndaenda kumusha kumusha kwandakaenda ndekwedu, iye anobva kumasvingo ndobva kuChipinge. So dzimwe nguva zhinji aiti kana iye asipo haadi kuti ndiende kumusha kwavo, kana iye asipo, semunhu akanga akakurira kwana sekuru. Saka pandakaenda kumusha kwavo kwekutanga pakaita mashoko ekuti vekumusha kwake vaiti ndaifanirwa ndasvikira ikoko, uko kwana sekuru sinzi kuri iko kwaakabva achibva mumaoko mavo, zvazvisingaite kuti asvikire kumba kwake. So aisada kuti ndiende kumusha kwake ndiri ndega. So ndakaenda kuChipinge kumusha kwedu kuholiday zvakatonaka. Muna January akatonditumira mari achiti kana wakuda kuuya wondiudza ndotumira mari inokwana. Ndobva ndamuudza ndikati aiwa ndichauya kupera kwaJanuary. So January achipera ndopaakasanganawo nemumwe musikana, ndokutanga kudanana nemusikana. Haana kuzotumira mari yekuti ndidzoke kuno. Bva ndagara kumusha February, March pakazotanga lockdown yakazotanga ya 2020. Ndakange ndiri kumusha. Lockdown ichitanga after 2 weeks ndopaakandisira message achiti iye ava kugara nemumwe mukadzi. Ndakarwadziwa mukomanashi nekuti inini nemurume wangu tanga tisina kana problem. So akangodecide kutora musikana uya anga ari mwana mudiki zvisingaita, ari kuma17 years, achibva atonzi ava nenhumbu. Akabva adecide kumutora kugara naye, tisina kutukana, hatina kurwa, hatina kuita sei, ndokutosiyana kwatakaita. Ini ndakabva ndatogara kumusha, akagara nemusikana uyu kusvikira ndichizouyawo zviya zvokuti ndakuuya kuzoshandira hangu vana vangu. Ndakawana iye achigara nemusikana uya, vatova nemwana, because ndakazogarisa kumusha. Akazombozama kudzoka achiti ndidzokerane naye, but ndakaona kuti zvinhu zvanga zvisina kufanira nekuda kwekurwadziwa kwandakaita. Then after ndakagara mukomanashi, ndabva kumusha kutsvaga basa hariwanikwi, kutsvaga basa hariwanikwi. Zvinova zvinhu zviri kuitika kunyange nanhasi. Ndakazosvika pakusanganawo nemumwe mukomana 2021, ndabva kumusha ndikawirirana naye. Mukomana yeye mudiki kwandiri, mbijana, but akangondi acceptawo, akati anondida ndine vana vangu tu ivavo. Iye haana kana mwana, haana kana umborora. Takadanana 2021 kusvika achipera last year, gore rese svika richipera, kusvika muna December ndopaakazodecide kuti akuda kuti tigare tese, though inini ndandisiri ready kuti ndigare naye, because asi semunhu andaifambidzana naye ndakangobvuma. Mukomana shinjitanga kugara nemukomana yeye kubva January, basa rake rakabva rapera, inini handisi kuenda kubasa. Tiri kungotambudzika zvekungoita mapisto zvekuti ini ndotoona kuti ndini ndine munyama wacho unoita kuti ndisawana basa uro iye basa rake ripere. Plus nemukugara kwatinoita tinongogara tichinetsana, togona kungotsamusana nezvinhu zvisina kana maturo, totongonyararidzana. Tinogona kungotsamusana zvinhu zvisinganzwisisiki, totongonyararidzana. Zvichidaro zvinova zvinhu zvinondibata mukomanashi, zvokuti ndega ndinoona kuti ndine munyama, ndinopomerwa mhosva kunyange nevanhu vekunze, kana kutonzi uri kudanana nemurume wangu. Izvezvi kutaura kudai, ndine vamwe mainini wangu chaivo munin'ina wamama wangu vari kunditi ndiri kudanana nemurume wavo, asi handitovaziba munini wacho, nekuti vana maini wangu vakawandisa, sekuru wangu vaiva nevakadzi vakawanda. So ndinobatikana, ndinongopomerwa mhosva zvekuti ndega ndava kuona kuti ndine munyama mukomanashi, ndava kutoona kuti ndine munyama, upenyu hwangu hahusi kufamba zvakanaka. Ndinopomerwa mhosva dzandisingaziva, nosvika pakunetsana pane zvinhu zvandinenge ndisingazivi. Ndinoenda kuchechi, ndinonamata, ndinotsanya, but hapana chiri kuchinja. Ndinobatikana mukomanashi kuti nditadze kuchengeta mai vangu. Izvezvi mai vangu pamba pedu vanogara nevana vangu 2 nehanzvadzi yangu asati aroora, asatokura. Totongoona kuti munhu anotongodhakwawo, anotambudzika zviya zvokuti ndinoona kuti pamba pedu oro
pafemili yedu yemumba mababa vangu inini pane munyama uri kutenderera. So izvezvizvi vanasisi vangu vakawanikwa vanogara nevarume vavo, but havasi vanhu kuti vanowana zvekuti vanogona kuchengeta kana amai. Ndinorwadziwa nekuti nosvika panguva yekufunga kuti mai vangu pane pavaitambudzika vachitambura nesu kutitsvagira chekudya, baba vangu vachitori vapenyu vachirovera kumapurasi. So ndine shungo dzekuti ndifadzewo mai vangu vachiri vapenyu, ndiitirewo vangu zvavanoswira. Izvezvo handikwanisi, handizve ndakapedzisira kutumira kumusha riini. Ndinongowana kana mapistobhu ekungoti tikwanise kutenga chikafu ndobhadhara rendi. Mari yerendi chaiyo inogona kutombonetsa because tisati kuenda kubasa. So ndinokumbirawo rubatsiro mukomanashi kune vanogona kundibatsirawo. Ndatambudzika mukomanashi, kutaura kudai ndakabatikana zvisingaite kuti upenyu hwangu huri kuenda nekupi. Wai ndine munyama, nditoriwo munhu ari raiti, asi ndinogona kutosvika pakutovengwa nevanhu vandisingatotauri navo oro vandisina kana kutadzira. Nditoriwo munhu anotaridzikawo zvakanaka kunyange pachiso. Nditoriwo munhu wekuti handina problem nemunhu, handituke munhu, nditori munhu ane mwoyo wakanaka, handisi munhu anotaura, even kutaurisa handitaurise, asi handizive mukomanashi kuti chii. I think pane munhuwo maybe akandipawo munyama, uri pane munhu ari kutondikanganisirawo life yangu ndisina chandakamutadzira. So ndinodawo rubatsiro mukomanashi. Kana pane anokwanisa kundibatsirawo kuti problem yangu ipere, ndokwanisa kuwanawo basa oro ndizive pane rutu yeproblem zviri kuitika mulife mangu kuti zviri kubva nekupi. Ndinotenda kune vachabatsira nevachateerera confession yangu. Kana muchinge maposta, tokumbira muzondiudzawo zvinenge zvapindurwa nevanhu, oro kana muine nhamba dzemunhu anogona kundibatsira, ndinotenda. Kana muchikwanisa kuita zvekutaipa, munogona kungoita zvekutaipa, asi sinzi yakareba mogona kundichinjira voice rangu. Ndapota tokumbira mundihaidhewo. Ndinotenda. Vedare, that was a message yanda receiver ichibva kuna vanzvadzi vedu. Let me play for you the other voice note randakatumirwa nevamwe vanzvadzi vedu, and let us talk about these issues in the comment section. Okay, nandasiya imwe pati mukomanashi. So zvakazoitika ndapedza kupushwa mwana wangu, vana akashaya pose vari matwins, ndakasara nemusikana. Mukomana akabva ashaya. Ndikati okay, thank God because since chandashandira nechimwe chacho ndachibata. So ndakazobviswa chipatara after 2 days, ndandaendeswa kumba. Ndakaenda kumba kwasisi, ndokwandaigara by that time. Saka handiri kumba ikoko ndasingakwanise even kugara inini pachangu kana kubata mwana wacho because marwadzo ayo akaspenda like 3 months. Isingakoni ndichiti meno zvaingoita pakati pemakumbo angu mamuscles omakumbo. So after 2 weeks ndandave nani, ndobva mama vati no chiuya kuno kuti kuone. So bamukuru vakandidrive ubva marondero ndobva vaenda nenukarova kuti haungashandise public transport nesituation yauri. Because ndakatoita zvekutoisirwa mattress mumota ndakatorara, mwana akabatwa nasisi, ndandaendeswa kumusha. Ndichisvika kumusha first day ndakagara. Second day kumanheru ndakaisirwa mvura yekugeza namama mudhishi hombe mukitchen. Vakanditi haungagezere panze. So vakandisira mvura yaipisa vachindoda kuzvitove chii pamuropa rakasarira mudumbu mukitchen mvura yekugeza. Saka ndakapinda mudhishi ndandatonyatsogeza semazuva ese, ndandatopedza ndandatochinja. Saka ndakati ndapedza kugeza ndakangoita ndavaviwa paguvhu. Ndobva ndangokwenya mbichani so paguvhu paipa ndandaona pane kapundu like munhu arumwa nesvosve, mamwe masvosve anonzi madzindire eblack aya. Ndatoti kundarumwa kupi. Saka pakabva paramba pachingovava, ndandaramba ichingopakwenya. Chibundu chacho ndachatanga kukura mukomanashi. Apo bundu rari awaitwa uri munyavire, it was my first time kubuda munyavire. Ndasati ndambobuda munyavire upenyu hwangu hwese. Saka munyavire uya wakabva wabuda miri wese kusvika pana pakasara, kubva pasi petsoka, makumbo ese, maoko, dumbu rese, musana, huro, musoro, kumeso, maziso, kufushirika nemunyavire. Zvinova zvinhu zvakashamisa even mama. Saka pandakavaratidza mama chiti momuzoona ndapedza kugeza pachidumbu rangu raita chibundu chihombo ngemunhu arume.
vanditi chimbonozorora ndobva vandaenda kubedroom ndobva ndanorara kubedroom saka ndakarara ndafuga machira saka vakaya vachinditarisa zvanzi wasei ndikati no moms ndikungonzwa kuvaviwa muviri zvanzi okay chimbomuka uyamwise mwana ndichimuka ndopa ndakatoona miri wese watosvimba ndichireva mai vakatoshamisika vakashedzera hanzvadzi dzangu zvanzi honai zvaita tendai miri wese wasvimba saka ndakasvimba kudaro vamwe blasi vangu vakanditi no izvi zvinoda chipatara ngaaendewo chipatara anotariswa kuti chii chiri kuitika kuchipatara zvoshuwa ndakaenda kuchipatara but time nichienda kuchipatara vamwe vanabhudhi vangu vakabva vaifamba futi vachibva vaenda kumasowe vanopuwa maramata vakapuwa saka ine kuchipatara ndangu ndichipuwa calamine lotion nemapiritsi nandadzoka kumba ndakatoperekedzwa nasisi because ndandine mwana mucheche ndichisvika kumba ndichitanga kushandisa munamato uya uya ndichinwa futi mapiritsi ndichizora calamine lotion saka munyaviri uya uya wakazopera then munyaviri uya uya wapera kwandiri wakazotanga kumwana mucheche mwana wangu akatambura mukomanashi nemunyaviri akabuda munyaviri almost kusvika apa 6 months ndisisazoti mwana chirwerei but ndakangoenda futi nayo kuchipatara angonetwawo dhisema angopuwawo mushonga wokuzora netumapirisi nemushonga wake wekunwa saka paifamba nasisi paitonzi ndaifanirwa nge ndakatofa inini nevana vangu pasingatofanirwi kunge ndakatorarama even one of my big brother vari kuchiroti kuchechi anopinda chechi dzemweya akatoita zvokutovingwa nemukuru wechechi yake usiku zvanzi iwe ndiri kuona hanzvadzi yako inonzi tendai izvozvo vantori mulabor pain but ndatadza kurara bhosi ndati ndakarara ndaona paine makuva 3 akavhurika ndikabvunza zviri kureva zvereva kuti tendai nevana vake antori nevana 2 mudumbu but ari kufanirwa kufa ngatinamate hanzi nabhudhi vangu vakatomutswa that night kuma11 seusiku zvikanziende kugomo vakafamba vari 2 ivo bhudhi vangu napast vakaenda kugomo vakanorara vachinamata hanzi takasvika kugomo mapast 12 tikatanga kubata munamato na12 watakabhureka na3 tikazobata umwe na4 tikabhureka na5 6 o'clock vachiburuka mugomo ndokapasta vakataura kuti ano mwari vatinzwa but kutinzwa kwaita mwari pane gomba 1 rasara rakavhurika mamwe maviri aita seavharika pasara 1 asi zuva ranhasi ngati zvinyimei tiswere tiri pamunamato vakatoswera vachinamata vanabhudhi vangu saizvozvo but totenda mwari inini wacho ndakazorarama mwana wangu mumwe chete akararama ndakazorasikirwawo hangu nemukomana saka zvinhu zvakadai so mukomana acho zvinogona zvine chivanhu kuseri posi even inini natete vangu zvese zvakaitika izvi havana kumbouya kuzondibata maoko kana kumbouya kuzosimba unini kuti no mwana wanzvadzi yangu very sorry ndo zvakazosangana nazvo havana bosi pandakatoroorwa vakanhonga mari like $20 US ndobva vatonzi nehanzvadzi yavo bamunini naitete munganhonge mari 20 US imimi muri pasi kana 3 here munoikwana mosheyana sei madei kunhonga iri 60 kana iri chii kana 7 ndoti munatsosheyana mari yemwana zvakanaka ivo vakangopindura vati inini mari yemwana handisikuida ndikangowana dhora chete rekutenga drink ndichangobvisa dhora apa dhora ndiri kuda chete saka zvinova zvinhu zvakazotanga kuninga mupfungwa dzangu manje mushure mekunge ndasangana nezvandakazosangana nazvo panguva yekusununguka but mukoma vangu ka zvinhu zvoo zviriko munyika mune vanhu vanoita zvinhu zvavo. Vadiwa vateereri, that was a voice note randakareceiva kubva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.